Am I helping somebody here? Alright. How many things or how many times zvinopa zvakaitika mawazoti bari ndakambozvirota muvhungi? How many times? Several times. Ndo prophetic eye ratiri kutaura racho. Are you hearing me somebody? Okuti Mwari akakuudza kuti uyu murume haaite. Yoita naro because arundipa mari. Nonyurira kumariko. Because mari inenge yakushandiswa as a bait to blind you. Are you hearing me somebody? Yet Mwari watokuvhura the prophetic eye akati uyu haaite. Yobva watiti kuda mari. Nyamba mari is a bait, and anything that is a bait chinokunyudza. Tonzwika zvakanaka, ngatisabva ndakupedza. So ndinenge tichifamba naro the prophetic eye. And I want you all, it's possible for you to get open the prophetic eye. Wasvika panguva yekuti zvinhu zvaoma, unongoshedzera Mwari, vhurai meso angu ndione. And Mwari kazhinji unosenda a signal. Unotokutumira hope. Unongagona kuona wakarivhura udaizvo. Unotokutumira hope rokuti rinobva razuma the prophetic eye. But paunomuka unogona kumuka uchiti hope dzazodai. Especially hope dzine instruction. Hamudzivi. So, get ready for next time. It's going to be interesting. It's going to be interesting. If you decide not to come, I've got no power to stop you from. Are you hearing me, sir? But I want you to batsirike. Don't you guys know? Don't you batsirike. Zvizhinji zvamunochemera zvamunozoti because ipapa prophetic eye pane deception yakazara. Makadisibwa kani? Zvamakaprofita zvakazadzikiswa here. Asi maitoteera kana kutofunga kuti zvekutofara. Tobva kuchechi uri very much encouraged by deception. Kuzodai. The tash you are going to do ABCD. Vakuchechi unyatsonzwa kuti bhachi rine ozoona dai hakuna dololo. But I want you to learn these things. Are you hearing me, somebody? Mwari ngaatibatsire maziso edu avhurike. Munamato wangu. It is my prayer. It is my prayer.